Madoko ana Mhanduwe dzauya dziri kupisa zuwa re22 mwedzi waChikumi. Hurumende yabvumira kambani yoRandera kuti itenge goridhe ichibatsirana nobhangiro CBZ. Randera ndiyo ibodzi yakutengesera hurumende mabhazi uye njakuda kwachitagwirei. Zviri kuingidzira pazvimwe zvezvibvumirano zvavakanyorerana pasi nomakambani aietagwirei. Zvikaramba zvakadari, nyika inogona kundofuma yache. Mapurisa nyasi anyurura vamwe vapwere pakati pokufunda pachikoro chevakuru chokuChinhoi. Wasungiwawo wanoti Talent Madava pabodzi poona Lionel Shayahama, uye wasungiwa mhosva yokuratidzira kusungiwa kwewabva navatatu webato reMDC Alliance mwedzi wapfuura. Tinoramba takaisa ziso ikweyo. Nyasi mapurisa nemasoja anga ari kupfikawo guta romasvingo. Zviri kunetsa kuti tizive kuti chii chirongwa chipi chavanenge vari kuita, asi tinondoramba takaringa. Svondo rapfuura waive wakapfika kuHarare, kuBulawayo nokuKwekwe. Kanzuro yeguta reHarare iri kuchema nomari wasiri kubhadharwa nevanhu nzvimbo dzomafaro. Pabodzipo nzvimbo dzomafaro dzinosvika pfumbamwe dzinosanganisira Sherwood Golf Club, Mukuisi Woodlands, Motor Action Club nedzimwe dziri kukwereta mari inosvika $600 nokupfuurawo madhora omuno. Kanzuru yati zvaiomera kuti ichingosiye zvakadando, saka waakutera kuti wapiwe mari dzawodzo. Nzara nokusanaya zvisvinu kwamvura munyika zvaita mombe dzireke kusisa mukaka sokare. Gore rino mukaka unokamiwa wakandoita marita mamirioni 20.7 kudzika kubva pamamirioni 20.2 pamwedzi mishanu yokutanga kwegore mugore rapfuura. Kuoma kwoupfumi kwabva kwaitawo vanhu vazhinji wareke kumwa mukaka nokuti wakatengesiwa wakabva wadererawo nezvikamu 3 kubva muzana. Pakaoma. Kugweru kwaita mabotswa asi varume vairi vapfuriwa nopfuti. Wairiwo wapfuriwa nopfuti nomuridzi wekambani yegoridhe yomugodhi iyo wanga vari kushandira mugutari. Awapfurayo ngwe kuChina, uye hofisi yomumiriri weChina munyika yati ichasiya kuti mutemo wenyika utore nzvimbo yawo kuti murume uyu awapfura agotongiwa. Ticharamba takaringa kuti zvichaitika chere. Kambani yemasitoro yeOK ichiri kuita mari nyangwe zvinhu zvakandooma munyika. Gore raperari yakaita mari inokwana mamirioni 560 omadhora omuno wapedza kubhadharana nomitero. Wari kuti dai zvinhu zvanga zviri kuita nani munyika waitopfuura ipapa. Rekai waite mari peno wangazovhurewo kweduno kumaBuja chitoro. Toringadzo pasi rese. Wochidiki wokuzambia nyasi wadoka wari kuratidzira wari musango. Kuenda musango kwawo kutiza kusungiwa sezvo wakarambidziwa kureketa kusafara kwawo panhau yomutemo urikuda kuisiwa munyikamu weBulletin. Muimbi wekwanonzi Pirato anga ari kuonesa vanhu padandemutande reFacebook kuratidzira kwowapwerewa. Rimwe zibhunu raiva rakagara hunde youtongi hworusaruraganda muSouth Africa FW de Klerk anyadzisiwa nosangano romagweta rokuAmerica. Sangano rirati ngaareke kuuya nyangwe wanga wariwo wakamukoka kuti agoreketa ikweyo. Arambidziwa kuti anoramba kuti utongi hwache hwawaiita hwemabhunu muSouth Africa hwaishora kodzero dzevanhu vatema. Wanoda zvokutekaira wachagona kutanga kutekaira kuenda kuUAE, kuDubai muna chikunguru uno. Wachabvumiwa wese wanofanira kunge waino mapepa anoratidza kuti wari beunye dzewamupengo. Kweduno tinondoringa tichiti zvavo. Muchiitiko chiribe kujairika, sangano ronyika dzomuAfrica reAfrican Union radzinga kagohwe kawo
South Sudan. Nyika iyi yadzingiwa kuti iribe kubhadhara mari yopagore inoita mamiriyoni mapfumbamwe emadhora okuamerica. Dai kuriko kuita kuchimbidza wanoita kudzorana pakodzero dzowanhu, tingadai tichigara nomufaro. Tiri ipapo, muenzi wezvisvinhu, ndini wenyu Mhanduwe Nhau.